Zita Jehovah, Jehovah, wakafanirwa kunamatwa. Amen. Toda kutenda Mwari zvakare panguva yemangwanani ano. 2013 from 2011 kusvika 2014 ndayo college MSU. So ku MSU zvataita tine maservice ataipinza pachikoro pacampus, then tozoita saka ainge ari mastudent taipinza chipiri neFriday, asi musi weWednesday tina vamwe sister vechikuru kumba kwataenda vainzi sister Dick, vanonzi sister Dick, vangwani muriwo yavo. Saka aiva mukuru wedu, aiva mufundisi mukuru wataishanda naye pacollege, vapinza maservice kusai taikuenda maWednesdays. So setup yacho yanga yakangoitwa taipindira service mudining mavo, ndaimiro kudhuze nefireplace saizvozvo izvi zvandakaita taisa vangwani zvimapila so zvataisa zvo zvataita kunge pulpit. Ndiri kuzvitaura izvi kuti ndikuti haisi picture nyowani kwandiri kumira muliving room wovhura bhaibheri woshare one or two things zvezvinhu zvichiitika. Imhuri inoda Mwari sekutenda kwandinoita. Saka zvimwe zvezvinhu zvokuti wakazvifunga unorangarira kuti zvaitika zviri kuZimbabwe in a different setup ko kana inge iri training, nokuti this is 2024, we are in the UK, we are in a living room. I've got a sister who is love God and who has got her family. Vanenge vachiuda kungoti Mwari achitibatsira pamwe chete kuti wawane nguva yekuita sei yokunamata nokurumbidza Mwari. Mwari wandinotenda achiri mumwe chete kuti akatibatsira mazuva iwawo anokwanisa kutibatsira kunyange nemusi ranhasi pahondo dzose dzinosumuka napane zvimwe zvose zvinoita sei zvinoitika. Saka anzi nebhaibheri usashora mavambo ezvinhu zvidiki. Handiitika kutanga kwechinhu chidiki zvakanzi kana Kristu achidzidzisa anototi unofanira kuva une kutenda sekwemustard seed. Patodzi mustard seed kaseed kadikidiki asi kana kazodyarwa kuzokura kanoita muti muhombe wokuti mhuka dzose nevanhu vose vanoya pasi pemabazi avo vachiwana rubvuri. So mukuita kwatiri kuita ikoko hatizive chimwe chinhu chikuru chichaitika pakati pedu. Ndinotenda kuti pana chikuru chaiti Mwari achasimudzana Jozi vazova vafundisi vedu votitungamirira vachitiparidzira zvichiita hazvizivikanwa, asi nyaya ingoripo ndeyekuti takangora ndangofara kuti zviri kuumbika matiri kuti takutozvitora kuti inguva yekuti tiri kuita zvechechi, tiri kuita zveservice. Nokufamba kwenguva Mwari achitiwanirawo nyasha, pamwe tinotoramba tichitokura mune zvimwe zvinhu zvedu zvichiita nhasi ichingori mhuri imwe chete. Mangwana munozonzwa kuti pamwe ndakazonzwawo ndinosenza naye ati ndoda kungouyawo, handiti mati muri kuita ndongouyawo ndongonzwa, hazvizivikanwa. Asi takangoramba tingori nemwoyo iwowo, Mwari achitibatsira, hatizive kwatinosvitswa naMwari. Saka asi tinongoda kungotenda Mwari kuti panguva yekuti tinoda kunge tichibatsira kana kubatsirwa vamwe tinongoiswa mumaoko edu, kuti Mwari haana kukodzera maoko edu, asi hanzi unoisa you put your shoulder to the wheel. Kungoti Mwari ndaiso bendekete rangu for the meantime, tibatsirana nemhuri iyi kusvikira vachizochiitira zvavanenge vakatirongera, vachizotisimudzira, vanokwanisa kutibatsira nokuita sei, vachitiudza kwavanenge vachida tiite sei tiende. Saka tingoramba tichizvirangarira izvozvo, Mwari vachitibatsira. Nokuti maisindi havazvibhelieve kuti ndakavati handisi mufundisi, vanoramba asi handisi mufundisi. Asi zvisinei, tinoda kuti tienderere mberi nenhau yataitaura musi weSunday yapfuura.
nhasi ndoda kungoti wedzerei zvishoma da kungowedzera one statement or two. Saka ndakaita kunge ndadzokorodza pane pandoda kuti ndizvo pane pandiri kuendera mberi napo, uye nenyasha dzaMwari handisida kuti nditi change yakareba selast sunday, nokuti neniwo ndakazoshamsika kuti tatora nguva yatakatora, asi tida kungoona kuti Mwari vanotidzidzisei. Saka tichiri mubhuku revaHebheru, Hebrews, sevanhu vari kutanga takangodzidzira kuti mafoni edu ane mabhaibheri, kana mabhaibheri acho ari physical toavhura tese tichiita sei, ndokutodzidza kwacho kuitira kuti mangwana vasikana nevakomana mabhaibheri edu tinawo handitika. Saka Jose ndivhurire Hebrews chapter 2 and ndoda kuti Hebrews chapter 2 verse 5. Tana ndivhurire Romans chapter 2 Tana uri kuvhura Romans chapter 2 verse 12. Nana uri kuvhura Romans chapter 5. Sisi vakuru muno ndakuti muno ovhura Romans chapter 10 verse 5. Kuyako iripi? Hauna foni yacho? Hauna? Unayo? Okay. Ofoni iripo? Asi iripo pa Play Store? All right, it's okay. That's fine. Yeah, mama vanozotibatsira. It's okay. So tida kuti tingobata nidza. Ndofunga maona ndiri kungoverenga. Last week takaverenga chapter 1 verse 1 ne2. Romans chapter 10 verse 5. Chapter 10. Saka mukomando akatibatsira Hebrews chapter 2 verse 5. Tana akatibatsira Romans 2 verse 12. Then muno nachiloti nono muno akatibatsira Romans 10 verse 5. Saka tichaverengerwa Hebrews chapter 2 verse 5. Zvandotuita doti uverenge verse 5. Kana waverenga verse 5 wojamba wenda undoverenga verse 9. All right. Yeah. So Hebrews chapter 2, verse 5. For unto the angels hath he not put in subjection the world to come, whereof we speak. Okay, ingoverenga 6 kusvika wasvika, all right. So kusvika ku9 kwacho. Tesa jump. As but one in a certain place testified, saying what is a man, saying what is man, that thou art mindful of him, or the son of man, that thou visitest. I don't know how to say that. That's okay. Visitest him. Thou madest him a little lower than the angels. Thou crownest him with glory and honor, and didst set him over the works of thy hands. Thy hast put all things in subjection under his feet. For in that he put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man. Amen. Mwari varopafadza uri ngokushukura maita basa mukoma. So nyaya yedu iri kuda kubva pavhesi 9 apo. Ndinoda kungoemphasize kaphrase kanoti but we see Jesus. Amen. Asi tinoona Jesu. So Paul sekutaura kwatakaita last week achinyorera kuna vaHebheru
vaibheri takatanga vari majews ari kuvatsanangurira nhoroondo yekuchitendero chavo kuti chaifamba sei. So pataverenga apa paanga achitaura from verse 5 achiti, for unto the angels hath he not put in subjection the world, but in a certain place testified. This is inyaya inowanika kuna Psalm, what is man that thou art mindful of him, or the son of man that thou visitest him. Ko munhu chiko zvamunoita sei, zvamunofunga, munhu chiko zvamunomurangarira, zvamunomushanyira. Saka asi kunyange makamuita kunge ari muchimiro chiri pasi pengirozi, achizova nezvinhu zvese zviri pasi pake, sei panguva ino tisamuone munhu uyu achitonga zvinhu zvose? Ndopaanobva azoti mhinduro yacho iri pakuti asi tinoona Jesu uyo wamakaita munhu, nokuti akaitwa a little lower than the angels, kuti akwanise kupinda murufu, mukamupa korona yokubwinya kuitira munhu mose. Verse 10 inobva yati, for it became him for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings. So tinoona Jesu mwanakomana uyo Mwari wakaita kuti ave anotidzikirei kuuya muchinhano chevanhu. Takati tiri museason yeChristmas, tiri kucelebrate, kana kuti nyika inenge ichifunga pamusoro pekuti how do we celebrate Christmas. Christmas kuberekwa kwaKristu, asi kuberekwa kwaKristu ndo ikoko kwatiri kuverenga kuri kuratidzwa pano kuti munhu akanga aine chimwe chinhano chaakanga ainacho pamusoro. Ari muchinhano ichocho haikwanisa kuti adzikinure vanhu, haikwanisa kuti auye kuzobatsira vanhu vari mukutadza, haikwanisa kuti agouya ape vanhu kupodzwa, haikwanisa kuti agouya ape vanhu kuti vadzikinurwe papfungwa dzinongomberereka mberereka, nekuti akanga ari muchimiro chiri pamusoro. Nhau yechivi yakanga yakaitwa nenzira yekuti paifanira kuitwa chibayiro. Saka Mwari paanotanga kushanda nevana vaIsraeri, sezvatakaona last week, achivatumira vaprofita zvataedza kutsanangura zviya, obva audza vaprofita nevaRevhi, takati vaRevhi ndovaya vafundisi. Basa rimwe revaRevhi ravaiita ranga rekuti munhu anenge apinda mukutadzira Mwari aiuya nechibayiro, aiuya nechibayiro obva achiti, Mwari ndakutadzirai, asi nokuti ndindaifanira kufa, pane nzira yamakagadzira. Nzira yamakagadzira ndeyekuti mhuka iyi yava zvino kufa panzvimbo yangu. So upenyu hwemunhu hwaibva hwachengetedzwa kuburikidza nekufa kwemhuka inenge yapereswa. Saka zvivi nekusiyana kana kutadza kwakasiyana siyana kwanga kune prize yakakumirira. Pane chimwe chivi chawaigona kwaita, wainzi aiwa munhu atadza zvakati anongounza hangaiwa chete, munhu atadza zvakati anongounza chikotokoto, you know, munhu atadza zvakati aiwa apo pakuda mombe. Asi takaverenga mubhaibheri tinoona kuti mukufamba kwaiita nguva, vanhu vakazosvika pakuti vakanga vakusakoshesa uremu neudzamu hwekuva nezvipiriso izvozvo. Ndokusaka muchiona mubhaibheri paya patinonzwa kuti Jesu Kristu ane rimwe zuva raakaenda kutembo akazoona vanhu vachiita sei, vachitengesa njiva, vachitengesa mombe, makwayana, handiti nyaya yetoiziva, zvakanzi akasvika vanhu vakuita pachechi musika. Zvinhu zvavaiita vanhu vakanga vachiti taakuda kubridja gap rekuti kana uchida kupirisa hauchatambudzika
kuti unonotsvaga kupi kwayana, hauchatambudzika kuti unonotsvaga kupi hangaiwa inoda kupiriswa. Kana uchiziva chivi chako, ita chivi chako ikoko. Kana wada kuya kuchechi wopfura uchitenga chipiriso chako, wobva wapinda nacho muchechi, muprista wopirisa wobva waregererwa. Saka zvakabva zvaiita tsika magariro, zvava zvechijairire. Asi nyaya yekuti chijairire patinoona Kristu apa hazvino kuti ndopa zvakatangira. Nyaya yacho yakatotangira kare, kunyange kune panachorangana watakati mambo wekutanga muEgypt muIsrael ndiani, the first king. So akambonzi enda kune hondo, akanzi nemuprofita Samuel enda, vakaenda kundoro. Zvakanzi kana masvika ikoko urayai vanhu vese, nekanokosora, nekanogamina, nekanoita sei, vese nemhuka nezvese, urayai. Akaenda. Asi so takaona last week kuti akasarudzwa nevanhu zvakanaka, akasarudzwa nevanhu, asarudzwa nevanhu, chido chake chainyanyobatira kuti agova ari mune zvido zvevanhu. Handiti nokuti paakaenda kuhondo Saul, anzi neBhayibheri, akadzoka aine makwayana, akadzoka aine zvimwe zvakanga zvakafuta. Zvakanzi nemuprofita Samuel, waenda kuhondo here? Zvakanzi hongu ndaenda. Wawina here? Zvakanzi yesi ndawina. Zvakanzi kwosei ndiri kunzwa inzwi nekukuma. Zvakanzi naso vanhu venyu vanhu venyu vati Mwari zvimwe vangada zvipiriso, hatingauraye nezvikafu, hatingauraye makwayana nezvinhu zvakaita sei zvakafuta. Ndo zvinhu zvatinokwanisa kuti tipirise kunani? Kuna Mwari. Ndopaya pandaiti ukaona waitwa zvinhu zvekuiswa navanhu, uchange uri pasi pezvido zvevanhu. Kana vanhu vakakugadza, kana vanhu vakakugadza, kana vanhu vakakuituma kuti uite zvinhu, uchaita zvinhu izvozvo as long kana vanhu ivavo vachikuda kuti unge uri panzvimbo iyoyo. Asi kana wakatumwa naMwari, kana wakapiwa kutumwa naShe, unoita zvinhu izvozvo uri pasi pekutumwa naMwari. Handi maona. Saka nhau yekuti vanhu vaijairira chipiriso, vanhu vaijairira kuti aiwaka tinongoita zvatinoda, tozongoenda tunoita sei, tinonowana zvatinopirisa. Because takaverenga mubhuku raNumbers nebhuku raLeviticus. Let me see, ndikuverengere example yanandamaka panapo. Ndiona ndinokwanisa ku pane panandamaka pano. Numbers chapter 15. Ingori example. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, When ye come into the land of inhabitation which I give you, and will make an offering by fire unto the Lord, a burnt offering or sacrifice, in performing a vow or in a free will offering, I will jump. Then shall he that offereth his offering unto the Lord bring a meat offering of a 10th due of a flour mingled with the 4th part of him and oil, and the 4th part of a hin and wine. So takaverenga gwaro iri, scripture iri, Mwari akatodongonodza kuti anouya nechakati, anouya nekota, anouya nechakati, anouya ne1 liter, anouya nechakati, anouya neii. Vanhu ndokuenda mubhaibheri imo, ndokubva vanotora zvinhu izvozvo vakati aiwa taakuda kuita chi, ready to make microwave religion, easy 2 minutes. Handiti anoita zvakati aroda ari kuda kota hini, saka taakutengesa chi, kota hini pamukova wechechi. Anoita zvakati ari kuda eboloko, saka taakunge tine nzombe dzinenge dziri chi pachechi. Saka takatadza kunzwisisa zvinodiwa naMwari, tinosvika panhu pekuti tinotora shoko racho, tosiya mweya weshoko,
totanga kuita zvinhu tichiti yes tiri kutevera shoko asi isu taa vanhu vakuisa tsika mushoko. Handizivi mapabata here zvandataura. Vanhu vakanga vachitengesa zvinhu muimba yaMwari vanoputsirwa pasi naJesu Kristu vakanga vanonotora rugwaro rurimo mushoko raMwari vakatoti Mwari akati anoda chipiriso A, B and C kana chakati chaita sei chaitika. Saka kuti zvisaremera vanhu imi migare mune mari pahomwe pamunouya tobva tangokutengeserai tobva tangokupai imi motora chipiriso chenyu chiri measured according kune zvinhu zvauri kutodaona unotendeuka tobva obva waenda hako hauna problem kumba kwako hakuna ndoyo ungori musutu yako hapana ari kuziva tongotora obva waenda. Mwari izvozvo haanaita sei haana kufara nazvo. Saka tichidzokera kwataverenga po paari kunyora kuna vaHebheru ndo zvinhu zvaari kuita sei zvaari kuda kuvarangaridza kuti ndo kamutendero kamuitiro kavaiita semaJusi. Saka maJudha vana vaIsraeri kunamata kwavo kwanga kuri based nepekuti pane pazvakanyorwa here, pane pandiri kubvumidzwa here, ko pane pandiri kurandidzwa here. Saka havaikwanisa kuita chinhu nokutenda, vaiita chinhu nokuti ndiri kuona pachakanyorwa, ndiri kuona pazvakataurwa. Idea inogona kunge yakanaka kuti zviri mushoko raMwari here, asi ukapotsa kuti Mwari hongu chokwadi chake chiri mushoko asi anonamatwa mumweya nemuzvokwadi, unofanira kuchisanganisa zvino mweya nechokwadi kuti ukwanise kuva nechikafu chakakwana chaMwari. Iyo vaingomuita nemuchokwadi bedzi, chokwadi chokuti vakanga vakabata murayiro, asi mweya wakanga warunzira murayiro iwowo ndo wakanga vasina. Ndo vanonzi maJudha, ndo maJusi, ndo vanhu vari kunyorwa naPaul. But tinotiverenge Romans yatataura yesisi, Romans 2. Kune isusu tainzi maGentiles, so Paul the same anonyora something panapa. Tati Romans chapter 2 verse 12. Yes. Romans chapter 2 verse 12. Not muverenge chapter 2 verse 12 kusvika past 16. For as many as have sinned without law shall also perish without law. As many as you have sinned in the law shall be judged by law. For not the eyes of the law are just before God, but the doors of the law shall be justified. For when the Gentiles which have not the law do by nature things contained in the law, these have not the law, law unto themselves, which shall the work of the law written in their hearts. Their conscience also bearing witness, and that is the mean while accusing or else accusing one another in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ according to the gospel. Alright, thank you. So, Popanapa Arukuti, verse 14, for when the Gentiles, Isusumad, vakanga vasiri maJudha, which had not the law, vakanga vasina murayiro, vaiita zvinhu zvatinotoona mumurayiro, vasina pakaita sei pakanyorwa. Hazvichaita kuti vanhu ivavo muti vanotongwa kuburikidza nemurayiro, nokuti kurarama kwavaiita upenyu hwavo hwakanga huri hwekutungamirirwa naMwari, huri hweconscience. And for they do by nature the things contained in the law. Ndo paipotswa nemaJudha. So the Jews vaiita zvinhu nokuti it's in the law, they see it. Asi kune isusu madzitateguru edu vaisauraya vanhu nokuti vaizoti kuuraya kwakaita sei kwakaipa, asi vakanga vasina ma10 commandments panguva yavairarama. Havaitorerana vakadzi kwete nokuti panga pakanyorwa kunzi pane murayiro kuti musatorerana, musaita upombwe, musatorerana vakadzi, asi nokuti vaiziva kuti kana muchitendero chavo mukunamata zvinhu zvakanaka, mumwoyo wakanaka, hautore mukadzi asiri wako.
havaibirana, kwete nekuti panga pakanzi musaba Samuel, asi nokuti vaitoziva kuti kurarama mucommunity zvakanaka haufaniri kuita sei kuba. Anditi takabata kunzwisisa zvino kuti kana tava vatenderi vaKristu hatichatora zvaiva kana murayiro, toda kuzvipfeka isu kuti titange kurarama chiKristu kuburikidza nemunzwisisiro wavaitwa murayiro nevaJudha. Ndo painetsekana vanhu vaitenda kana kuti vaitevera kuparidza kwaPauro, nokuti maJudha pavakanga vakuchigamuchira Kristu, shoko rakuchiparidzwa kwavari, vaifunga mufungiro wechitendero kuburikidza nezvekuti tinogona kuita zvipi o hatigone kuita zvipi. Saka pfungwa dzavo yanga iri nyaya yekuti vari kufanira kuona chinobatika mumaoko avo, sekuti pane here chipiriso chatichaita, pane here chichabayirwa, pane here chichapiwa. Asi handizvo zvaidiwa naMwari. Mwari akanga achiti zvino panguva inoyi pane murume wokuti akadzisirwa kuva pasi mbichana pengirozi. Iye ndo wataakuona. Murume anonzani? Anonzi Jesu. But we see Jesus. Amen. Ranhasi ndozoti rakatisiyanei. Ndandatidzikisei mbichana. Usandati ndinongoedzera mbichana pane zvatakaita sei? Pane zvatakataura. But we see Jesus made a little lower than the angels, for him to come so that he dies. Why do we see Jesus coming and dying? He's becoming the substitute. Akuva iye arikubvisa kupiriswa kwaitwa makwai, kupiriswa kwaitwa nzombe, kupiriswa kwaitwa njiva nezvakadaro. Pakuchiuya chipiriso chekuti kana wava naye mukati meupenyu hwako, hauchakwanisa kuti wakatadza woti wamugamuchira okuregerera wodzokera kunoita zvinhu zvawakanga uchiita sei? Zvawakanga uchiita. Anditi hauchakwanisa, nokuti zvawaiita kare akuzvibvisa. Chaidokwairira kuti chitadze chakubva. Njiva, makwai nezvimwe zvose waiti ukatadza mangwana waidzokera unoita zvinhu izvozvo, nokuti hazvaishandura mafungiro, hazvaishandura maonero, hazvaishandura. It couldn't change how you think. It didn't change how you understand things. It didn't change your attitude towards sin. Because you knew there was going to be a way out of it, a loophole of some sort, where if I can do what I do, I can always get a ram and I can go and sacrifice. God, knowing he's obligated of his word, he will have to forgive me. Sauro no, God does not delight in sacrifices and offerings. He delights in you following what he would have told you to do. Amen. Amen. Regendi ndidzikise ndichari. Nasi tandapinda mune rimwe giya. Rega tiverenge something para. Adzokere kuna Hebrews chapter 2 iyoyo. Now, Hebrews 2 verse 9. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with the glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for every man. So, ininewe tisiri maJudha taifanira kuchifira zvino zviri zvedu. Mukutenda kwedu hataikwanisa kunge tichipirisa. Ndopaya Bible parinodzidzisa kuna vaRoma zvakanzi the wage of sin is death, and everyone sinned through Adam. Tese zvedu takaita sei takatadza kuburikidzwa yekuti takaberekwa naAdam.
asi kuburikidzawo zvakare nemurume mumwe chete taakuchiponeswa. Murume chete iye ndiani? Patinosumudza meso hatichaona nzombe, hatichaona gwayana rimwewo zvaro rinofamba nemakumbo 4, but we see Jesus placed pamberi pedu. Unfabati. So but we see Jesus who was made a little lower. It's God Mwari pachake achizvidzikisa achizvipinza mumutumbi wemunhu nokuti aifanira kuti mubhadharo ukwane, aifanira kuti anzwe zvaunonzwa inini neyo. Handiti Mwari gwayana harainzwa kuda kuchiva nokuti igwayana harina unhu hwemunhu. Gwayana haraipinda pamuyedzo wekuti pamwe rafarira mukadzi wemunhu. Hazvaita, hausi hunhu hwegwayana, hausi hunhu hwemombe, hausi hunhu hwenjiva. Kuti Mwari apindure mubvunzo waSatani zvakakwana, aifanira kupinda muchimiro chemunhu wacho arikuita sei ari kutadza, kuti agokwanisa kumira ane uchapupu hwekuti kuteedza shoko raMwari zvinogoneka, nokuti akanga ari mumanzwiro emunhu. Kristo akatoberekwa seKrismasi yatiri kutoita. Chikonzero akatoberekwa Krismasi yatinoda kupemberera isi kuti apinde mumunhu, apinde muchimiro chemunhu, akwanise kunzwa kuti ari mutineja unogona kufarirwa nemunhu anoda kukufurira kuchikoro. Asi tinoverenga Bible kuna Luke, ndofunga tasati kusvika timu rangu, kuti Kristu ane 12 years vabereki vake vakaenda naye kuJerusalemu kumutambo. Mazuva apfuura emutambo vakamushaya, zvakanzi aripi, ashayika, anowanikepi? Haana kuwanikwa pakati pevakanga vachiti we want to try vaping. Have you tried vaping? Haana kuwanikwa pakati pevadaro. Have you tried having this juice or mixed with this one? Haana kuwanikwa pakati pevakadero. Ane 12 years akawanikwa ari pakati pevaprista achivapindura. Sei kuti kana iwe pamakore ako uchiti hamungazvinzwisise mama, you are not my age, kune mumwe akaonekwa akatopinda muchimiro ichocho chakafanana newe, asi akaonekwa achikunda, nokuti zvanzi pazera rake vakashamisika kuti mwana uyu haangakwanise kunge aichitaura zvaanotaura izvi. Why? But we see Jesus. Saka iwewe wapinda mukuda kunzi chiita zvinhu, ona uri kusara, ndo zviri kuitika pacollege, ndo zviri kuitika pambi. Vanhu vanoti unozoita izvozvo nenzava yonoti I see Jesus. At this age akanga ane muitiro waaita. At this age anga ane mufambiro waaita. At this age ane kamunzwisisiro kaaita. Why? We see Jesus, he was made a little lower than the angels. So he became flesh so that he could feel loneliness in a foreign land. Jesu akangokurira mwiri, haanobvira aenda outside, akaenda outside, akaberekwa achizoda kuurayiwa. Baba namai vake vakanzi mboendai kuEgypt, saka akatombogara in a foreign land. Saka kuti kwasiyana kuZimbabwe kuno kwachinja. Jesu akanga asiri muIsraeri, akambobva akamboenda kuIjipita, kwanga kwakasiyana. Asi hazvina kuita kuti ashaishe kuti asiyane kunzi anzi ndiJesu, akangoramba ari Jesu mumwe chete. Amen. This is why he was made a little lower than angels. He could have come as an angel, vana vangu ndakuregerai, asi hazvaimeka sense. Hazvaimbomeka sense kune munhu anosvika pakutadza, kune munhu anosvika pakuita chido chokuda kumukanganisira. Hazvaimbomeka sense. Kristu akatombopinda muigwa rakanga richida kunyura. Richitoda kunyura kudaro, anga aneta because angabva kunoparidza. Saka aitofanira kutonetawo. Bible rinoti patinoona patokwanisa kurekodota, aimbonzwawo musoro here kana aimboita sei. Asi pane mastatement oti wakadzi Kristu akataura statement achiudza mai vake kuti mama imbosiyana ineni. Because ndo zvaakavapindura kuti muri kunditsvaga panapa sei? Ndiri kuparidza moti baba amai vangu nevakoma vangu vari kundida kunzoku.
chirudzi ivo vabereki vangu ndoivava vanoita zvandinoda zvekutumwa kwamai vangu. Atoitawo stress. Pamwe achitori mudiki baba Josefa carpentry vachiedza kumboita, pamwe pane masales akanga asiri kuita, asi hazvina kumubvisa pane izvo zvaita sei zvaiva. I want to read something for you. I didn't plan to read this, so let me see if I can find it. Luke. Timu rangu kuna Luke. Makazoverenga redu timu rangu kuna Luke. Luke chapter 1. This is about John the Baptist. Verse yakareba, but I want to look ndakupedzisira. Ngativerenge yesi munzwise. Verse 67. Look what? Luke chapter 1. Okay. Verse 67. Timu rangu kana ndai makaverenga Luke 1 mamazoti nyaya. I know kuti makaverenga murutamu. Right. So verse 67. And his father Zacharias was filled with the Holy Ghost and prophesied, saying, Blessed be the Lord God of Israel, for he hath visited and redeemed his people, and hath raised up a horn of salvation for us in the house of his servant David. And he spake by the mouth of his holy prophets, which had been since the world began, that we should be saved from our enemies and from the hand of all that hate us, to perform the mercy promised to our fathers, and to remember his holy covenant, the oath which he swore to our father Abraham, that he would grant unto us that we being delivered out of the hand of our enemies might serve him without fear, in holiness and in righteousness before him and all the days of our lives. And thou, child, is talking about John, it's the father prophesying about John, and thou, child, shall be called the prophet of the highest, for thou shalt go before the face of the Lord to prepare his ways, to give knowledge of salvation unto his people by the remission of their sins, through the tender mercy of our God, whereby the day spring from on hath visited us, to give light to them that sit in darkness in the shadow of the death, to guide our feet into the way of peace. Now, this is the comment about John. Listen. And the child grew and waxed strong in spirit, and was in the desert till the day of his showing unto Israel. Now, this is John. And the child grew and waxed strong in the spirit as a child. Pazera ratitori nhasi ndotenge ndikuparidzira youth yangu. Nhasi ndotenge ndikuparidzira vasiva zorore, it's okay. Ndotenge ndikuparidzira pazera ratiri irori team nangu. That's the time to grow and to work strong in the spirit. Did John the Baptist abasi kuzonzi akura ne 30 years zatapiwa ndopa akazoita works, no, but and the child grew and waxed strong in spirit as a child. Did John mira timzo record ya Jesu. I hope I can pick it up quickly. Because it's Luke chapter 2. Luke chapter 2. So, nyaya mbotaura here verse from gatingoverenga from nyaya chinotraira from verse 50 to 41. Verse what? 47. Luke chapter 2 verse 47. Right. And it reads, and all that heard him, those that heard Jesus Christ, were astonished at his understanding and answers. At 12 years, vese vakamunzwa, vakashamisika, vachiona kunzwisisa kwake nemhinduro dzake dzaaipa. Yeah? And when they saw him, they were amazed,
And his mother said unto him, Son, why hast thou thus dealt with us? Behold, thy father and I sought thee sorrowing. Naye mwana ko ndoipi tutaga kuwadire baba wako asi ona zvinoitika manje. Maria ndiyo kumboudza vanhu kuti chandinacho ichi chinde chemweya mutsvene, asi akuti baba wako achiratidza kuti Josefa ndiye baba wako. Nandichiiterera Luke nhasi makuseni ndichifunga kuti madzimai vanopindana nezvakawanda. So ndaenda nemuSamaria. Mary life yake yese wakaverenga Luke yanga iri yekuti kunge iye aidhauta zvinhu zvaakanga akapupura pamusoro peupenyu hwake Jesu Kristu. Bhozi wakaverenga Luke achitanangura pesa iti akanzwa Jesu asira zvakanzi akabva azvichengeta. Pakauya the 3 wise men kwaari zvakanzi vakabva vataura kuti aona zvakanzi akangoti ndichazvichengeta. Kusvikira izvozvi ane matestimony ese asi ari kuti inini nababa wako tanchikutsvaka. Aitovhundukawo aitokanganwawo dzimwe dzenguva namai kuti arambe achingoti since ndo baba vemusha saka ndotongotonani nababa wako. Azoona mhinduro yaanopiwa zvino. And he said, how is it that you sought me, ndijesu? Munozoti mamuchinditsvaga. Asi hamuzivi here kuti ndofanira ndichiita basa rababa vangu? Wished you not that I must be about my father's business? Baba wake kana dai vakanga vari Josefa, angadai achitengesa achitsvaga maclients ecarpent kuti saka munomu murude chii munomu baba vangu anogonera sei kusupply. Asi arikutopindura mai vake kuti aiwa no, I'm about my father's business, and the business is understanding. It's growing in spirit as a child. Amen. The age to start is now. Amen. That's the age to start. No, Nana. Muno. Tana. Jozo. Tana. I want to write. Undiano. Vim. Ruvim. What do junior? Shuvai. That's the age to start as a child. Nokuti Jesu paatinomuparidzirwa nguva zhinji tinomuona semunhu atokura asi titori nemaexample achitori mwana mudiki. Handiti munoona pandiri kuverenga ndiJesu ari kutaurwa ane 12 years. Wane more than 12 years ka. Hayi vese ndiri kuziva kuti mane more than 12 years. Iwe uchakwanisa mai manje ka. Uchiri kurefu. But ava 12 ka munokwana ka. But ndakakubvunzai kuti magame ari kuita nemavideo ari kuita ndeapi? You can tell me? Asi ndakati katite bible verse ipapa zvinoita sei? But you want to be different in this world, in this country kunyanya. What saves you? Work strong. When you are asked, then you can say, but no, I see Jesus. Ungazoita sei saJesu haanga ari munhu kuri no Jesu atori mwana mudiki ane zvinhu zvaaita sei zvaaigona. Amen. Ane zvinhu zvaaitoita, ane zvinhu zvaaitokwanisa kupindura. Ngativerenge zvanzi. And they understood not the saying which he spake unto them. And he went down with them and came to Nazareth and was subject unto them. But his mother kept all these sayings in her heart. Verse 152. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. But we see Jesus. Who is he? He is increasing in wisdom. He is increasing in stature. When you increase in stature, also increase in wisdom. When you work strong in muscle, also work strong in spirit. Akuita ma 14-30 minutes muchibrasha muchigeza vasikana muchiita sei. Ndazvitoone mweya yenyu muri vadiki kudaro. Brashayo muchiprepare nemamemory verse muchiverenga muchiita sei. You work strong in spirit. As the beauty comes to the face, let the beauty also comes to the spirit and the soul. Yes. Makati ndichambomira ndiri mwana ndozoenjoya ndozotanga kuzoita kumberi. Aiwa, hazvisiri zvoba zvinotanga. Ndinotanga kudhundwa. Zvinenge zvitorire pamwe. Muri mabasa vasikana. Muchikura nerimwe site asiwo saKristu muchito
zvichenedzawo nerimwe side. As you learn something, as you grow, try to learn something spiritual as you grow in Christ. Message yachina yazongoti nje. Sorry yenyu. Yazongoti nje. Yabva yazongouya nekwayauya nako. But it's who we see. See Jesus. Yes. Don't see it up your. I need to know kind of hope. Amwazi vicheti gorira muchazoziva muzoti. Ha! Nekuparidza kwese kwayambotitira kuya. Ndonyaya dzake idzi. You see? Nokuti waona chi munhu. But let's see Jesus made a little lower than the angels. He became man so that he could be able. Kutakazoverenga paHebrews. Muchaona kuti tichange chimbofamba naHebrews ndichingopika pika. Panozira zvakanzi he was tempted so that he is able to succor us. Anokwanisa kutinzwisisa. Zvakanzi he is the high priest of our confession and he is able to be touched by our infirmities. Nokuti akatombotemwawo nemusoro. Hazvina kuti Jesu anga asingambotsve nezuva kuIsraeri ikoko. Bosi kunopisa. Akatombonzwa. Ndosaka paya akati achifamba anzwa nzara ndokubva aona muonde. Zvakanzi wakanga wakanyatsoita mashizha akatofunga kuti right hand aona pekuita sei pokuti akasvika akaona muonde usina chinhu akatsamwa akautuka. Chiri kuratidza kuti aitowo munhu. You know, that shows that he was a little lower than the angels. Why? Paanozobhadhara the ultimate price. Paanozobhadhara the last price. Anozviitira munhu wese. Amen. Anozviitira tese. This is where we see Jesus being raised up. This is where we see Jesus being brought up. Murikuona watiri kuona? Tiri kuonani? Saka Jesu anokwanisa kuoneka wakura bedzere. No. Anokwanisa kuoneka uchiri mudiki. Hasimboti kusvika pakuti hama wakwanisa kuparidza asi kuva neukama naMwari kusvika palevel rekuti iwo wega unotozvikwanisa zozvonoti but ndinenge ndiri kukura wani ndakutofanirawo kuti ndakamuka ndomboteererawo vhesi. Kuno kumawifi akakura kai handina togara takakoneta pamawifi makatarisa mabhaibheri edu ane maaudio kai kana kuverenga kuchinetsa unokupa presa paye paroratidza volume inokuverengera rototanga kutoverenga rega bhaibheri so uchiteerera uchiita sei one chapter in 3 minutes inenge yaita sei wozvijaidza kunzwa voice iroro. Last time pane patakambotaura nyaya yekunge tine background music. Yes. Play that rinoramba unoona dzimwe nyaya dzacho kuramba handiti masongo tinoteerera oti handikaruda akarepeat mazano ndiri kufarira jailo mazano ndiri kufarira handiziva hangu kuti muuk kuna nani mazano ndiri kufarira Rihanna ndowandozivawo nevamwe handizozive muuk mazano ndiri kufarira kana kuti idhanzwo yekuzii dhanzwo kuna nanhingi vandiri kufarira tichi kana pane kahit song ana Master H yeyotu kana kari kahit song kuti nhasi ndokari parepeat imboplaya book 1 woriisa parepeat chero usiri kuconcentrata richitenderera uchinzwa nyaya dzacho. You see kuti paunozonoribata bhuku iri kuti ndo zvaita sei zvairehwa nebhaibheri ndo zvairehwa. Saka regai tione patinokombera. Ngativhurei Romans 5. Romans 10 verse 5 sisi. From Romans 10 verse 5, 5, 6, 7, 8. For Moses writes about the righteousness that is based on the law, that the person who does the commandment shall live by them. But the righteousness based on faith says, do not say in your heart, who will ascend into heaven, that is to bring Christ down, or who will descend into the earth. Alright, let me help you there. It's okay. For Moses described the righteousness which is of the law. That the man which doeth those things shall live by. Kuti munhu Mozisi kurarama kwamaJudha kururama kwawo kugona kwawo kwanga kuri based kuti Mozisi akati A, B, C. But the righteousness which is of faith speaketh not on this wise, say not in thine heart, who shall ascend into the heaven, that is to bring Christ down from above, or who shall descend into the deep,
that is to bring Christ again from the dead. Because Paul is writing and speaking after Christ has died and rose again and went to heaven. You know? But what saith it? The word is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart. That is the word of faith which we preach. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Amen. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kuuya kwese kwatinozonge takuita donzvo rese rekutaura zvese zvatinotaura ndo pane nyaya yacho apo. Kuti iwe utende mumwoyo mako zvibve pakuti haana brata tovanozoya vachitipadzidzira ana mama vanenge vachingoti gatite zvekunamata ana gogo vano iwe pachako kusvike patime yekuti ndinofanira kupupura nemuromo wangu kuti Kristu ndiye wakandifira. He is the one who was made a little lower than angels. Amen. So that he dies. And when he died, he rose again. And I believe that then you have salvation. Amen. You will have to confess it. Amen. Tana, you will have to confess it. Amen. Muno, you will have to confess it. Amen. Bimbo, you will have to confess it. Amen. Alright? Not zvamama, not zvadhedhi, not zvaningi anouya zvangana, not muri tusa kuti wakazviitawo zvatoita ukati no wakazvimiririra. Asi zivei kuti ari pedo ndokusaka akatouya. Saka kana Kristu taakuchimuparidza kukuzivisai Kristu, tinoda kukuratidzai kuti ari padhuze, akatoitawo mwana, akatoitawo mutineja, akatosanganawo nekushanduka kunoita mutumbi wakunzwa kuti nhasi ndoda kumbobatwa nemukomana. Zvese izvo zvakatombonzwa patondomboda kumbobatawo musikana nokuti akatoitawo mutineja. Asi pazvese he waxed strong in the spirit. Amen. Pazvese he grew in stature and in the knowledge of God. Amen. Parisea. Good deal guy. Kuti pakupedza kwazvo so unozomira kuti sei ndiri kudai. Vamwe vakatadza kukunzwisisa iniyo paunotambira kwaunoita sei. Vatadza kuona kuti zviri kufamba sei. Unomira uzoti I see Jesus. But you know Jesus is spirit. He says no, he was made a little lower than angels. He came to my state that he died so that I don't die. He came so that he lives so that I live. Because he lives, I can face tomorrow. Amen. Because he died, I can live for today and tomorrow. And I believe him. And this is where my salvation lays. How do you do it? I see Jesus. But I see Jesus. Amen. When others are seeing everything and anything else, I see Jesus. So kana wakuda kuchita chimwe chinhu, you should stop and think, am I seeing Jesus in this? Will Jesus do this or will Jesus not do this? That will save you from a lot of things. Not will mama like it or not, no. Will daddy like it or not, no. But will Jesus do this? Can I, at the end of whatever I want to do, see Jesus out of this? Did he become a little lower than angels so that I can do this? No. He became so that I can do better. Amen. So that I can grow in spirit. So that I can grow in understanding. Why? Because it's the scripture. Amen. That's why he became a perfect sacrifice. But before that, he had to be born. Amen. Kutoita zero grade. Asitine record. Kuti he grew up well. But we see Jesus. The very son whom we preached about. Ase akatofambawo nepa akafamba napo. Akatopfurawo nepa akapfura napo. Otobva azosvika hake pano. Tozviitirei zvese izvi. Last scripture rangu. Nhasi ndiri kuverenga. Ndichange tichida kuedza kunge tichiverenga kuti zvisaite kungonzi tese tichiita se tichidzidza. Makabata mascripture mozoendawo pamunoverengawo pamwe nendapodza wakatozonoverengawo wega undokwanisa kuita se kunzwisisa zviri nani. Let's read Romans 12 and then tosvika patinona. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, wholly acceptable unto God, which is your reasonable service.
And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove that is what is good and acceptable and perfect will of God. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself highly. I want to put myself in the shoes of Paul here and say this. For I say, through the grace given unto me, that every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think. Even me, not to think higher than you. I don't think I'm higher than anybody in here. You know? But to think soberly, according as God has dealt to every man in the measure of faith. This is why I totally believe kuti I need the stopgap measure. It's just for a stopgap measure. Pane vachasumudzwa, pane zvatichaitirwa zvikuru naMwari from this living room. Zvokuti muchazorangarira kuti tapiwa akambozvitaura izvi. Ndoti Mwari vakagara vatichase vatiudza kuti ndozvichava. Asi panguva ino, yes, we can do. We can struggle along. But pane zvichasumudzwa naIshe. You know, for as we have many members in one body, and all members have not the same office. Iri kudzokera kune nyaya yedu last week iya, and my own. Saka asi nyaya chino ndeyekuti member dzacho hadzisi dzevanhu vakuru chete. Member dzacho hadzisi dzevanhu vanonzi vanoshumira vanoita se nesuwo vechidiki. Uri chi member. Asi uri member sei? Ndo member yataverenga kuna verse 10, chapter 10. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture says, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all. So whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. If you call upon the name of the Lord, you will be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? Hawazokwanisa kuti umdane kana usina kumtenda. And how shall they believe him whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Now that I have preached, now that you have heard, now you can believe, and now you can receive. Amen. And how shall the preacher except he be sent? As it written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Blessed are you, blessed are we. But you have heard the gospel now. Christ wants you to be saved. That's why he was made a little lower than angels. Amen. But we see Jesus. Amen. We don't see anything else. Amen. We see Christ. Amen. And Christ raised from the dead. And Christ brought up. And our sins forgiven forevermore. Amen. Mwarakuropafadzei. Mwarakuitire zvakanaka. Vakuru maita basa mateatendera Sunday school yedu nhasi. Yeah. Ndo zvatanga tichida kuti tingo Mwari ndokwaatozoenda. Hakusiri kokona achifungira kuti tichaenda asi ndokwatazopfuurawo nako. Maybe it's Asi Mwari vanotiitira zvakanaka. But we see Jesus. Amen. Made a little lower than angels. Amen. So yes, ndimwari. Asi usauzomuona seari kuri refu stireki zvokuti ndikwanise kusvika pana Mwari. Panosvikika nekuti akatomboitawo zera rangu, akaita zera rako. Let's close our eyes and pray. Tinamate. Ishe Baba vari kumusoro kudenga. In a few words akangosangana Mwari. Amen. Torai akakosha. Avedzerei mhana dzevasikana nevakomana vari muno. Amen. Baba nevabereki vavo vakwanise kuvabatsira. Tose Ishe wangu murwendo irworo tikwanise kubatsirwa navo. Amen. Nekuti but we see Jesus. Amen. When I was preparing and thinking about this, I never seen it come out this way. Amen. But you have brought it in a way that you have brought it. And we Amen. are so thankful and grateful for you. Amen. That you were also a young man. That you were also a teenager at one point. Amen. But the record we have is your mind, your behavior. Everyone came to appreciate you. Amen. Everyone was able to see you. Amen. Everyone was able to really appreciate that you had something special. Amen. You grew
in spirit. And may you help these little teenagers that we have in this house, Lord. They are living in an evil world. Amen. It's an evil world. It wants to destroy them. But we want to speak the blood of Jesus Christ over their lives. Amen. Father, at school, at college, Father, they mix with people who don't know you, with people from different environments, with different influences. But let these words ring in their mind always. Amen. But I see Jesus. Yes, Lord. Lord, it's a weird text to say it's for youths, for young people. But Lord, let it just ring. Let them hear my word. Shout in this house. Amen. Saying, but I see Jesus. But we see Jesus. And may you help us all along. We want to thank you. We want to honor your name. For this little time that we had, Lord, we want to appreciate you. We thank you and we love you. We glorify your holy name, for it is worthy of all praise. It is worthy of all honor. And Father, we are thankful for the life of the elder ones that are not in here, Lord. Amen. Yeah, they are different workplaces, Lord. You know their Amen. desires, what they are yearning for. Amen. Father, may you prosper us. May you prosper them. Amen. May you help them, Lord, in their going ins and their coming out. For we need thee and we need thee always. We pray thee. We magnify your holy name in Jesus Christ's name. Amen. Amen. Mwari Taura chokwadi Mwari anga